zvirikwa izvozvo hauzi mene mavheji muheji mene magazini ineji papeji ndafitwa nengoma rangweji neeji batidzai mbotondamira pasteji ichi ndakachiruka payakanga takawanda ndichakusimbisa njonda inosunda njonda inokunda njonda meni zikanda izore mene ilevhuracho haridone murambo wakadaro satene achimboita kuti tiwine chisiya something kana uri kuvaremera siya something kana usina kuomera siya something something anything chisiya something chakukandwa chira zvirikwa izvozvo uchingodiona ndotangira ipato zvasiyana nepawanga usipo kwako kumafuro manyoro kunofura mhepo hanzi une chimafiya chikwandeu chavo chingosiya watimutsa ndokuti timire panomira mhitsa ndokuti tirambe tichikungurutsa sare tichiumburutsa waibata chisiya something kana uri kuva